Iriranye wako na Jehova mukutambuza zemo urombo ilombo regarino pasemba moyezi arepetko miranyi padombo semiranye apolombo ni Kristo takurira tetazomera nechita chichaponeswa biriranye wese kororama moyo usimene eruda wiro ilombo rekareno kurera tema sepa sepo simiranye padombo simiranye apodombo ni Kristo eka kutita takorera tetazo kilomera necheta poneswa Miranye semo kanara no kare chakura idombo rega renote pawoko zorora rakurenga miranye parombo simiranye apodombo ne Kuchita takurera tetazomera nechita chichaponeswa miranye padombo simbiranyi apa nomone Kristo Kutita kurira tetazo tiramira necheta chichapo poneswa tinoda zetaraje esukukuna amwe ese rinoza Sita rake rino kunda we sita rake rino kunda we se hakuna je rimwe zita hana moyo hakuna jeremwezita hana moyo wofara hozeta rake rinokunda amwezita rake rinokunda Chamona, oh yeah, hide biri, teno wimba di chatora, weawa oh fara, hoseta rake, horino kunda, amwe esesita. Kote a chida
azwire mabasa zita rake rinokunda amwese zita rake rinokunda amwese kana oda kuti ndife ndingafire kwa hari ndinoda kuti ndisimbire nekozogara kwa hari zita rake rinokunda amwese zita rake rinokunda amwese kana oda kuti ndife ndingafire mahari ndoda kuti ndisimbire nekogara kwahari ozita orake rinokunda amwese zita rake rinokunda amwese. Toda kutenda nhasi tapiwa mukana wokuvhura shoko. Tiri kudzidza musoro wenyaya unotiwo mukowa wakavharwa, the closed door. Ndo musoro wenyaya watichatarisa. Pane pfungwa dzatofanira kudzidza kubva mubhuku razvakazarurwa. Tichange tichidzidza nyaya yedhoo rakavharwa, because pamunopinda mushoko raMwari muchaona kuti madhoo akawanda, pamwe pacho anovhurwa, pamwe pacho anovharwa. Kaenda kuOld Testament, pfungwa yemadhoo unoiona iriko. Unoona ukaenda pana Genesis chapter 6 unosangana nerimwe dhoo riri ipapo panotaurwa nyaya yekuvakwa kweareka. Mwari anoti areka inofanira kuva nemukowa. Ende mukazoramba muchidzidza dhoo iri, Bhaibheri rinozoti mvura yakuda kunaya rakazovharwa. Mukapinda mubhuku raGenesis futi chapter 19 munosangana naLoti ari muSodom and Gomorrah. Bhaibheri rinoisa pachena kuti varume veSodom pavakatanga kunetsa Loti, hanzi vatumwa vakanga vapinda mumba maLoti vakazvuvira Loti mumba vakavhara dhoo. Saka mukatarisa mascenarios mairi aya atataura, dhoo riri kuvharwa. Munoramba muchiona nyaya yemadhoo ichiitika pamunoramba muchiverenga shoko raMwari. But pamunopinda mubhuku razvakazarurwa muchaona kuti madhoo mamwe anenge achiclaimwa kuti akavhurwa, mamwe anenge achinzi akavharwa. Nhasi toda kudzidza mubhuku razvakazarurwa mune dhoo ririmo riri very important ratinofanira kutarisa. Pana Revelation chapter 3 tichaverenga from verse number 7 na 8. Tichaona ndi Jesu ari kutaura, nokuti bhuku razvakazarurwa parinonyorwa Jesu amuka kuwakafa aenda asvika kudenga. Hebrews chapter 9 inoiti akasvikonopinda nepakati akanosvika panonzi panzvimbo tsvene. Saka patiri kuverenga bhuku razvakazarurwa riri kutanga kutiratidza Jesu achifamba munzvimbo tsvene, because vision iyi painotanga kuonekwa Jesu anoonekwa akamira pane mwenje minomwe. Ndo panoonekwa chiratidzo chatiri kuverenga mangwanana anaya. Toda kudzidza nekuti Jesu paunosvika pachapter 2 anotanga kutaura nyaya yerimwe dhoo. Revelation chapter 2 verse number 7 na 8. Jesu ari kutaura nekereke iri panonzi paPhiladelphia, nekuti anenge achitaura nekereke dzakasiyana siyana. Mukaverenga anotaura nekereke yepaEfesus, anotaura nekereke yePergamo, anotaura nekereke yeTiratira. Anozonosvika pakereke yechi6 inenge ichinzi Philadelphia, anotanga kuitaurira pamusoro perimwe dhoo raakavhura. Saka tiverenge Revelation 3 verse number 6 na 7. Verengai 6 na 7. Yeah. Ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Ane nzeve ngaanzwe
zvinoreva mweya kukereke. Verengai 7. vesi ya7. Nyorera mutumwa Taura wekereke iri nemutumwa. paFiladelfia uti. Taura nemutumwa ari pakereke paFiladelfia uti. Zvanzi naiye Zvanzi mutsvene, naye mutsvene, iye wezvokwadi, iye wazvokwadi. iye ane kiyi yaDhavhidhi. Right. Imbomira munhu waMwari. Patiri kuverenga ndiJesu ari kutaura nekereke paFiladelfia. Ati zvanzi naye mutsvene, iye ane kiyi yaDhavhidhi. Saka Jesu ari kuti pandakamuka kuwakafa ndine makiyi anonzi makiyi aDhavhidhi. Mukaverenga chapter 1 inokuudzai kuti Jesu ane makiyi anonzi makiyi erufu neHadesi pachapter 1 yazvakazarwa. But pachapter 3 patiri kuverenga ari kuti ndine makiyi andinawo anonzi makiyi aDhavhidhi. Makiyi erufu neHadesi ari pachapter 1. Jesu ari kuti pandakamuka kuwakafa ndakanotora makiyi erufu neHadesi. Ari kutiisira pachena kuti kana dziri nyaya dzekufa, makiyi erufu ndaanawo. Saka kana ukafa uchitenda mandiri ndinokuvhurira guva rako. Saka ari kupa vatende neassurance yekuti vakaropafadzwa vanofa vachitenda mandiri, because kana vakafa guva rako ndinovhura paresurrection morning. Saka makiyi erufu neHadesi Jesu anawo kuzovhurira vatendi musi mukuru waanouya kuzotora vakaita kuda kwake. But patasvika pachapter 3 ari kuti aiwa ndema makiyi andinawo anonzi makiyi aDhavhidhi. Makiyi aDhavhidhi aya anoita basa rei? Anobva ataura. Verenga. Zvanzi naiye mutsvene, Zvanzi naye mutsvene, iye wezvokwadi, iye wazvokwadi, iye ane kiyi ane kiyi yaDhavhidhi. yaDhavhidhi. Iye anoti kana achizarura Kana achivhura nekiyi hakuna anopfiga. hakuna anopfika. Saka Kana- makiyi aDhavhidhi ane power rekuti kana akavhura hapana anovhara. Ndo basa remakiyi aya. Akangovhura chete hapana anovhara. Pazasi anobva ati kana ndikavhara hapana anovhura. Saka makiyi aDhavhidhi anovhura nekuvhara a certain door. Verenga. kana achipfiga Kana akapfiga hakuna anozarura. hakuna unozarura. Right. Ndinoziva mabasa ako. Iwewe ndinoziva mabasa ako. Tarira Ndakaisa pamberi pako musuo musuo wakazaruka. akazaruka. Mira ipapo munhu waMwari. Ena pane imwe vhesi inotera. Saka panapa Jesu ari kuti makiyi aDhavhidhi ndakavhura door. Pandakavhura door racho handakuriisa kure newe. Door racho ndakariisa pamberi pako rakavhurika. Saka pakereke paFiladelfia iri kuudzwa naKristu kuti door ndakavhura. Imi pindai. Musazeza kupinda because ndakakuvhurirai door. But pandakavhura door iri ndakavhura nemakiyi aDhavhidhi. Saka iwe paunoverenga unofanira kutsvaka kuti door rekuvhurirwa vatendi iri riri kuvapinza pai. Saka toda kutarisa munguva shoma dzinotevera kuti makiyi aDhavhidhi anovhurira vanhu door rinopinda pai, because mubhuku razvakazarwa taona Jesu achivhura door. Vanodzidza bhuku razvakazarwa vanoti it's a book of Old Testament in the New Testament. Kureva kuti zvaunoona mubhuku razvakazarwa content yacho ukaenda kuOld Testament yakazara. Saka toda kunotsvaka kuOld Testament nekuti David haasiwe kuNew Testament. David ndio kuOld Testament. Toda kuenda kuOld Testament tonotsvaka kuti kuOld Testament makiyi aDhavhidhi ariko here, uye aiita basa rei makiyi aDhavhidhi kuOld Testament. Pana Isaiah 22 vhesi ya22 ndo pataakuenda nawo. Ukasvika ipapo uchaona kuti iprofesi yaMesiya. Mesiya ari kuprofitwa kuti achauya. Saka muprofita anotaura zvichaitwa naMesiya kana achizenga auya. Verenga ndoda kuti muone kuti zviri kutaura naIsaiah zvine close connection nezvatava kuverenga mubhuku razvakazarwa. Saka verenga munhu waMwari. Pa 22. Isaiah 22 vhesi 22. Ndichaisa kiyi yeimba yaDhavhidhi pafudzi rake. Saka mubhuku raIsaiah chiprofita chichitaura chiri kuti ndichatora makiyi eimba yaDhavhidhi ndoaisa pafudzi rake. Iye achazarura. Makiyi aDhavhidhi according to Isaiah achaiswa pafudzi raMesiya, ndo paachagara. Saka Mesiya achiprofita kuti achauya mberi, zvanzi tichatora makiyi eimba yaDhavhidhi toisa pafudzi. Ndiri kuramba ndichidzokorera ipapo because vanotaura mavara echirungu vanoti repetition deepens the impression. Saka makiyi aDhavhidhi ari kuiswa pafudzi raJesu. Pafudzi, tarisa location, haasi kuiswa muruoko maKristu, kana kuiswa kutsoka kwake kana musoro kana muomwe, haasi kuiswa muomwe, ari kunzi anoiswa pafudzi raMesaya. Sei makiyi aya achiiswa pafudzi raMesaya? Muprofita anobva ati iye achazarura hapana unovhara, iye uchavhara hapana unovhura. Saka makiyi aDhavhidhi anzi anoiswa pafudzi raMesiya. Kana ari pafudzi raMesiya, pafudzi raMesiya achavhura ipapo. Ari pafudzi raMesiya hapana anovhara, anovhara ari pafudzi raMesiya hapana anovhura. Pafudzi raMesiya panei? Sei muprofita paari kuona Kristu achiprofitwa, sei muprofita ari kuti makiyi aya ngaaiswe pafudzi raMesiya?
Pafudzi ramesiya panowanikwa chii? Pafudzi raKristu. Saka Isaiah 9 verse 6 inotsanangura zvinowanikwa pafudzi ramesiya. Isaiah 9 verse number 6. Verenga ipapo munhu waMwari. 9 verse 6. Come on. Nokuti takazvarirwa mwana. Chiprofita chamesiya futi takazvarirwa mwana. Tikapiwa mwanakomana. Takapiwa mwanakomana. Umambo huchava pafudzi rake. Mira ipapo munhu waMwari. Saka Isaiah achinyora futi chiprofita ati takazvarirwa mwana. Mwanakomana tichamupiwa, but umambo huchava pafudzi rake. His kingdom shall be found upon his shoulder. Saka makiyi aDavid ari kuiswa pafudzi ramesiya. Why? Because pafudzi raKristu ndo pane his kingdom, ndo pari kuiswa makiyi aDavid. Saka mupukura zvakazarwa taakubata kuti Kristu ari kuti kudii? Kristu ari kuti pandakamuka kuwakafa ndakatotora makiyi aDavid anovhura dhoo rinopinza vanhu muumambo. Vanhu vanga vasingazivi kuti muumambo munopindwa sei, but pandakamuka kuwakafa ndakatora ndikavavhurira dhoo rekuti vapinde muumambo. Ende kupinda muumambo hakusi kure newe, kuri pamberi pako, because dhoo iri ranzi ndakariisa pamberi pako. Saka Mwari ari kudedza munhu wese nhasi, mukobvu mutete, mupfumi murefu, kuti pinda muumambo. Kufa kwaKristu nekumuka kwake kunotipa power neright yekugona kupinda muumambo. We can now enter into the kingdom of God. Saka nyaya dzeumambo hwaMwari, vaFarisi vakamubvunza Jesu vakati umambo hwaMwari unouya seko? Kana Kristu umambo hwaMwari hauya uchionekwa nevanhu uchinzi uyo urapo kana upo. Umambo hwaMwari huri mukati menyu. Toda kutora pfungwa iyi iri kuiswa naKristu pamberi pedu tidzidze, nekuti ari kutiudza kuti vakomana, nyaya yekupinda muumambo ndakavhura dhoo, vanhu come and enter, ende hazvisi kure nezvo. But mubhuku razvakazarwa nawo uchazoona kuti Kristu paanopedza kutaura nekereke paPhiladelphia, anoenda pakereke inonzi Laodicea, which is the last church, anenge akuchema manje, because kereke iyi yepaLaodicea haina kuvhurawo dhoo. Iye ari kuti ndakavhura dhoo, vanhu pindai. But kereke yepaLaodicea yakazara nhengo dzisiri kuda kuvhurawo madhoo adzo. Tada kuverenga dhoo rimwe rakavharwa nawo, because Kristu dhoo rekuti tipinde mumambo akativhurira. But paanopedza message kuma 7 churches anopedza achichema nerimwe dhoo, mukova wakavharwa, a closed door. Ndira kuti uverenge ipapo munhu waMwari, Revelation chapter 3 verse 20. Kristu akutaura his last message kukereke nomwe dziri paAsia. Verenga munhu waMwari. 3 verse 20. 3 verse 20. Tarisa, ndimire pamusuo, ndakamira pamusuo, ndiri kugogodza. Kana munhu akanzwa izwi akazarura musuo, ndinopinda maari, ndorayira naye, iye orayira neni. Powerful thought. Saka Kristu ari kuti, varume, imi ndakakuvhurirai dhoo kuti mupinde muumambo. Dhoo racho ndikariisa pamberi penyu. Pindai muumambo. Enter into the kingdom of God. But paazosvika pachapter 3 now, ati ndaane dambudziko, because ininiwo macho ndamirawo padhoo rakavharwa. Dhoo iri ndiri kurigogodza, but hakuna munhu ari kuvhura. Ati kana munhu akanzwa akavhura. Saka ari kuti dhoo iri harisi rangu, ndiri munhu. Rangu ndakavhurira vanhu, but dambudziko randiri kuita vanhu havasi kuda kuvhura madhoo avo, vari kuramba kuvhura. Kana munhu akanzwa, kureva kuti ari kuti dambudziko vanhu havasi kunzwa noko. Christ ari kunoka, vanhu havasi kuda kuvhura. Ndo dilema yatinoda kudhila nayo, because munhu havasi kuda kuvhura ari mukati medhoo iri. Kristu ari kutivhura because ari kuziva kuti kwauri kwawakavhara uko there is full of poverty, kwauri kwawakavhara uko there is full of sickness, kwauri kwawakavhara uko kune kuvengana. Nditendere ndipinde, I have a special meal, because ati kana wakavhura ndoda kudya newe. Christ is inviting us this morning kuti vhure iye apinde. But toda kuti tipedze nebhuku raSongs of Solomon, because Songs of Solomon anonareta kanyaya kanoratidza kuti sei vanhu vasiri kuda kuvhura dhoo, iye Kristu ari kunoka. Saka bhuku raSongs of Solomon unoudzwa a picture yemudiwa ari kunokera mudiwa wake, but asingadi kuvhura dhoo. Chiko chiri kukonzera kuti vanhu vasavhurira Kristu, iye ari kunoka, iye akavhura rake. Saka denga zvariri kutaura newe riri kuti haugone kuenda kudenga, you cannot enter into the kingdom of God. Iro denga racho risina kupinda futi mauri, hazvigoni. Saka munamati waJesu unoti thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kuda kwenyika kuitwe panyika sezvakuri kuitwa kudenga. Usati waenda kudenga, upenyu hwekudenga unofanira kutanga wahurarama kuno kwatiri. Denga riri kuti ndofanira kupinda mauri, iwe uchipindawo kudenga. Panofanira kunge paine ladha riripo, ngirozi zichikwira nekudzika mumwoyo medu. Dhoo iri risiri kuda kuvhurwa nemunhu. Mukadzidza pane murume akaedza kudhura picture, Kristu achinoka padhoo. Vanhu vakaona picture vakati painter atadza kupainta picture, because Kristu paari kunoka dhoo iri
harina hendo. Saka painter akadedzwa nobva anzi titsanangurire kuti sei iwe wakadecida kudrowa dhoo risina hendo. Kristu achinoka dhoo risina hendo rinovhurwa sei? Painter ndobva aseka, ndobva atarisa vanhu vakanga vachibvunza mubvunzo, ndobva ati dhoo ramuri kuona iro rine hendo, but hendo yacho haisi kunze, hendo yacho iri mukati, ndo mune munhu anovhura. Saka Kristu ari kuti dhoo rako handivhuri nechisimba, iwe ndiwe unofanira kunzi wovhura. Saka mubhuku raSongs of Solomon nawo tinopiwa kapicture kekuti sei vanhu vasiri kuvhura mukova, iye Kristu ari kuti ndiri kunoka. Every day Christ is knocking pamwoyo womunhu, munhu asoda kuvhura. Verenga Songs of Solomon chapter 5 verse 2 to 8. Tinamati pavhesi ya2, inzwa kanyayaka, ndakanga ndiwete ndakanga ndakarara, wakanga wakasvinura. hanzi ndakarara nemunyori, ndandivete but mwoyo wangu wakasvinura. Saka ari kuti zvaiitika ndaizvinzwa but ndakarara. Verenga, izwi romudiwa wangu anogogodza achiti. ndobva ndanzwa kuti mudiwa wangu akanga achigogodza, but aigogodza kwete akanyarara, but aigogodza ane zvaari kutaura. Verenga, ndizarurire mudiwa ndobva ati ndizarurire mudiwa wangu, wakakwana wangu, njiva yangu. Saka mudiwa paari kugogodza ari kushandisa mashoko erudo, mashoko anotapira, mashoko anotapira, kuti kana ari mukati, kana akanzwa this soft voice, anogona kunzwa kuti dai ndavhurira mudiwa apinda, nekuti anogona kunga aine nyaya. Saka Kristu paari kunoka pamukova wemwoyo wako, haasi kushandisa hasha kana ukasha, ari kushandisa a soft voice, so that iwewo kana ukanzwa this soft voice hauvhunduki. The calmness of this voice you can easily open, but unfortunately background vana vasi kuvhura. Verenga munhu wamwari, mudiwa wangu, njiva yangu, akakwana wangu, mashoko ari kushandisa, nokuti musoro wangu uzere nedova. Ndobva uya ainoka, ndobva audza mudiwa wake ari mukati, akati dambudziko riri kuitika pausiri kundivhurira kuno kwandiri kunoko, musoro wangu wazara dova. Indobva kwarusape uko kunonzi kudohwa uko kumapurazi evanhu vatema uko. Varare kuti dohwa ravari kupiwa is because kunodonha dohwa rere morning dew, nodonha stereki, especially kunze kwakuchena. Saka mudiwa muparable umu yatiri kuverenga mubhuku raSongs of Solomon ari kuti musoro mangu mazara dohwa. Ari kuudza waari kunokera kuti ndane nguva nichinoka zvekuti kunze kwakutochena iwe usati wavhura. Ndane time zvekuti dohwa ratochenera mumusoro mangu but iwe usati wandivhurira. Kristu ane time achinoka vana vamwari. Takatanga kunzwa vhangeri iri risati rava paTV nepamakamera. Vhangeri iri takatanga kurinzwa tichiri kuona muparidzi face to face. Tikarinzwa unge tikaenda kumisangano yakakura tichinzwa vhangeri tikafambira machechi akasiyana-siyana, tichipinda mabuildings, shoko raMwari richiparidzwa, Mwari achitaura nevanhu, but vanhu vasingadi kuvhura mwoyo yavo kuti Kristu apinde. Vamwe vakaparidzirwa kuti corruption is bad, Mwari adhile necorruption. Vamwe vakaramba vakasinibara, Mwari akataura kuti unofanira kuda mwana wamai vako, ungada seiko Mwari wausina kuona uchivenga hama yako yawakaona. Mwari akataura nesu, but vamwe takaramba takavenga tikasinibara. Mwari akati vhura mwoyo wako ndipinde. Iko zvino ari kutochema achiti ndakutaura newe paTV pakamera but hausati wavhura nanhasi. Ndinoda kuti vhurawo kamwoyo wako ndipinde. Kunenge vhesi yaanoti ndipe mwoyo wako. Why Kristu achida kupinda? Because Jeremiah anokonfirma anoti mwoyo womunhu wakaora ndiani kuonga uziva. As long as usina kutendera Kristu kupinda mwoyo wako, asi usina kumuvhurira, uri padanger, you are not safe. Saka ari kutaura ende ari kuti tarisawo time frame yandane nguva ndichinoka iwe usina kuvhura. Ndane nguva, tarisaone kwandabva newe ndichitaura. Ndikamboedza kukuinforma muzvinhu zvechechi, ndikambokuitawo mudhikoni kuti zvimwe ungavhura, ndikambokuitawo elder, ndikambokuitawo asha kuti pamwe ukasekerera unganyewonesa mwoyo wako but hausati wavhura. Verenga munhu waMwari Tinamati, iwo zvaanotaura muparabo. Vhudzi rangu namadonhedza ousiku, madonhedza ousiku azara musoro mangu, kwakutoedza ndichingonoka. Verenga, ndabvisa nguo yangu, zvikanzi neakanga ari mukati, dambudziko riri kuita kuti ndisakuvhurire, ndabvisa nguo yangu. Ndingaifuka sei? Ndofuka sei? Manonoka kuuya kuzonoka. Ndandapa nechimwe chikamu choupenyu. Ndabvisa nguo yangu. Chikamu chandave ndechekuti nguo ndabvisa. Saka handigoni kupfeka futi hembe dzandabvisa. Saka ndarara manonoka kusvika. Dai masvikawo tichiri pakudya, pamwe dai takuvhurirai. Manonoka kuuya Kristu muupenyu hwangu. Inzwai vana vaMwari,
Kristu haanonoka kusvika muupenyu hwedu. That is why muchiona even pakarwara Razaro, Bhaibheri roti akambotenderera akaenda nekure akazonzwa kunzi Razaro afa. Bhaibheri roti akasvika akati Razaro buda. Even if Christ is late, he is still on time. Haanonoka kusvika. Saka usati akanonoka kuya, no, ari kutoa apology iwewe pa right time now. Ari kutaura newe. But iwe uri kumupa zvikonzero, ende zvikonzero zvinobatika. Manonoka kuya tarara. Unoziva kuti kana muenziwo even shamwari dzikasvikomarara unogona kuti mozoya mangwana kwachena nekuti iko zvino tarara. Saka uya ari kuti tarara adaita vhura. Verenga, ane chimwe chikonzero chechitu. Verenga. Ndashambidza tsoka dzangu. Ndingadzisvibisa sei? Pandarara ndabvisa nguo. Ndandageza makumbo saka ndikaburuka pamubhedha ndotsika pasi dzosviba. Zvikonzero izvi zvinobatika. Saka Bhaibheri riri kutiudza kuti vanhu havavhurire Jesu kwete kuti havana zvikonzero. Vatori nezvikonzero zvinobatika kuti kunamata tinoda but tiri busy mazuva ano. Ende unofanira kuva busy kuti uchengete mhuri. But Mwari ari kuti vhura ndipinde even uri busy. Ane zvikonzero. Vanhu vachasara kudenga vanenge vaine zvikonzero zvinobatika. Saka Jesu achitaura pana Matthew kuti havasi vese vari kuti ishe vachapinda mushe. Ende vacho ukatovaverenga pana Matthew 7:21 vanonzi vakatouya nezvikonzero zvinobatika vakati akaita kawani zvakadai kana Kristu andi kuzivei. Vanhu vachasara mukuponeswa vane zvikonzero zvinobatika. Chako chikonzero chenjere chinogona kuzokusisa kudenga kwatinotaura kuti kunoendwa. Saka ane zvikonzero zvake, but ane zvimwe zvinhu zvaanga asingaziye zvanga zvauya nemudiwa. Ndira kuti uzviverenge munhu waMwari before we pray, because mudiwa akaona kuti dhoo iri harife rakavhurwa. Mudiwa paakaona kuti dhoo iri harife rakavhurwa akafunga kuita sarudzo. Haarambe achinoka. Mira unzwe. Verenga unzwe. Mudiwa wangu akapinza ruoko rwake napaburi romkowa. Saka mudiwa paakaona kuti uya ane zvikonzero haatondivhurire. Ari kunzi dhoo iri rakanga rine buri. Saka akapinza ruoko rwake nepaburi mudiwa. Ndobva amubhabhaisa. Akati tamboedza wani. Chiregai ndiende. Tamboedza. Chiregai ndiende. Haaramba achinoka saka akamubhabhaisa. Uya paakanga ari mukati akaona kuti mudiwa andibhabhaisa. Chii chaakatanga kuita manje? Inzwa reaction. Verenga. Mwoyo wangu ukamushuwa. Mweya wake wakabva wamushuwa. Ndakasimuka ndichiti ndizarurire mudiwa wake. Asi verenga. Maoko angu akadonamura. Saka paakanosvika padhoo, ari kuti pandakanosvika padhoo, maoko angu ndichibata dhoo, maoko angu akabva adonamura. Verenga. Neminwe yangu minwe yake mura inoyerera yakabva pasipato nezvizariro. Pasipato zvezvizariro. Saka mudiwa paakapinza ruoko achimubhabhaisa, Bhaibheri riri kutiudza kuti akasiya sort of evidence yezvaanga auya nazvo. Akasiya mafuta anonzi mura. Saka uya paakanobata dhoo iri akaunzwa maoko akazara mura. Mura was a special oil yaishanda pamazuva. Saka mudiwa akamusiyira evidence yekuti paya pawati ndakageza tsoka handigona kudzisvibisa, pawadzigeza hauna kudzizora mafuta. Ndandauya nemafuta acho kuti pandinopinda ndisiye ndazora tsoka dzako mafuta, but hauna kundivhurira. Saka ndaenda. Saka paakaona evidence yezvaanga asiyirwa naMwari, akafunga kuzoita decision yekuzovhura kuti regai ndivhure. Verenga. Akazofunga kuita sei? Akazarura mudiwa wangu. Yeah. Asi mudiwa wangu akanga atendeuka aenda. It was too late. Mweya wangu akanga watorwa pakutaura kwake. Mire pamunhu waMwari. Hanzi ndakazovhura pati mudiwa wangu angaita. Uchenjere kuzovhurira Jesu. Iye atendeuka aenda. Saka kuita mapesa anoti tsvakai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Nhasi. Bhaibheri rinoti nhasi ndopatinotsvaka Mwari. Kana muchizwa shoko rake nhasi musaomesa mwoyo. Nhasi, today, ndopaunotsvaka Mwari. Atitsvake Mwari mangwana, totsvaka Mwari nhasi. Saka panapa ari kuti ndakazomuvhurira uchenjere kuzomutsvaga waapatedzepeti. Wakuti chidedzai vafundisi vandinamatire, dedzai maelders andinamatire ndakuda Jesu. Nhasi mukoma muchine power, ndopamunotsvaga Mwari. Hatimutsvage tisina simba. Mwari anotida chakakwana. Vamwe vanoda kuzoshandisa Mwari naJesu is a walkover. But paanovadedza vachine simba, nekuti Mwari haangotidedzeri bedzi kuti tipinde mumambo, anotikoka kuti tizokoka vamwe. Ndaka kuine mavhesi anoti mweya nemwenga zvinotiuya, neuya anonzwa ngati uya. Mwari anotidedza kwete upinde mumambo tega, but tinotora vamwe, tinozviita kana chiine simba. Saka unotovhura mukowa uchiine power, because paanokupa izvi haudyi wega, unonodedza vamwe kuti uyai muone murume
akandiudza zvo zvandakaita. Mukadzi weSamaria asangana naKristu. Saka panapa tatoita dambudziko. Uyo akuda kuvhura because aona evidence and it was too late kuvhura door. Uchenjere munhu waMwari. Hausoda kuzovhura mukova here Jesu aenda. Zvazvakadii kumuvhurira. Because of this reason, teerera unzwe makonsequences akasangana nemunhu. Verenga munhu waMwari tinamati. Ndakamutsvaga. Akamutsvaga. Asi handina kumuwana. Unfortunately. Ndikamudana. Akamutsvaga but haana kupindura. But haana kumupindura. 7. Verse 7. Varindi vanofamba neguta vakandiwana. Vakamuwana. Vakandirova. Vakamurova. Vakandikwadzva. Vatariri vamasvingo. Vakanditorera jasi rake. Mira ipa munhu waMwari. Hanzi because it was too late. Bhaibheri rati akazobatwa manje nembavha dzemuguta. Unoona zvazvino zoita. Kana Jesu akabva pamukova pane mbavha dzinouya ipapo. Tora advantage. Because paunosiyiwa naMwari, the devil is willing to take you. Tora advantage. Mwari kana achiri pedyo newe, tora advantage. Because ine danger taakuona maconsequences ekuramba Mwari. Auramba uri safe, kunyange upenyu uchiita seuri kufamba. Business uchitora zvichitoita, vana vatoripo, uchidya uchiguta. Kana usina Mwari hausi upenyu, pasina Mwari hapana peace. Saka vamwe vanofunga kuti kugarika. But vana vaMwari mberi kwatinoenda, we will always reap what we sow. Tiri kudyara tinokohwa. Uyo akukohwa zvaanga adyara. Paakadzi nemudiwa, rekaende kubvunze mubvunzo. Dai akavhurira mudiwa uyu. Vachiri kumba. Ngadai akapondwa, dai asina kupondwa. Akuvhura mudiwa aenda, ndobva asangana nebavha. Hanzi akanditorera jasi yangu. Riri kunzi jasi icharacter. Akasara asina character. Akasara munhu wemamvemve. Saka ane munamato wano waakuita. Chinzwa munamato uyu. 8. Inzwa verse 8. Ndinokupikirai vakunda veJerusarema. Imi vakunda veJerusarema. Inzwa upenzi manje. Kana mukawana mudiwa wangu, mukazoona mudiwa wangu, mumuudze kuti ndinorwara norudo. Wakurwara nerudo mudiwa aenda. Wakadii kurwara achiri pedyo newe? Wadii kuvhura door Kristu apinda? Hakuna munhu achaenda kudenga Kristu asina kupinda mumwoyo make. Kunyange Mwari akatikoka tese kuti tiende kunoinherita the kingdom of God in heaven. Isu kana iye asina kupindawo matiri, tichashayiwa denga. If you want to be a saint in heaven, unotanga waita a saint down here. Hauiti mutsvene wauko. Mwari ada kuti demonstrate upenyu hwekwatinoenda tiri kuno toratidza kana munhu amuna Kristu ava chisikwa chisa. Toratidzazve kuti upenyu hwehasha haubvi kuna Mwari. Toratidza nyika kuti upenyu hwekunyima nekushora hazvibve kuna Mwari. Upenyu hwekuvenga vanhu voti ava vanakomana vababa vari kudenga. Kristu okudzwa muupenyu hwedu. Ndo zviri kutsvakwa naMwari. Mwari ari kutsvaka vanhu vanongomira vodemonstrata zvinoreva upenyu hwekwatinoenda. Everyone will enjoy. Nyika ina haisi kutida, iri kuzvitaura yega. Ngatiratidze vanhu, ngatigamuchire Jesu apinde, Kristu atange kurarama. Pauro anoti Kristu mukati menyu, tarire kubwinya. Christ in us, the hope of glory. Ndo pfungwa yaMwari iye asati aya kuzotora vatsvene. Kuti ndaendaonawo vairi vatatu vanogona kurarama vachidemonstrata zvinoreva kuva muKristu. You cannot be a part-time Christian. No ndiri kubvunza kuti how can a part-time Christian fought against a full-time devil? Azvikoni? We are in a warfare. No matter tiri mupandemic, titori muhondo. Hondo yemweya ndo yandinotaura. Inoda kuti tivhure Kristu apinde mumwoyo medu. Then we are safe. There shall be peace in our homes. Tichava nerunyararo nekwatinobva. Hama dzedu dzichatenda kuti akasangana naKristu. Mwari atitire zvakanaka. Ndoimba kuti uchamuvhurira, uchamutendera kuti apinde, uchadya naye, and you are going to enjoy the meal of heaven. Ngatitsinzinyei titende Mwari nekudza kwataita. Baba wakudenga, muponesi Jesu namweya mutsvene ari pakati pedu, tinokutendai panguva dzino dzinokosha, nguva dzamunotaura nesu nekuti invite. Kudai tavhura door imapinda, vazhinji vakavhara, vazhinji vane moyo yakasindimara, vavasoda kuvhura. But muri kuti hausi safe kana usina kuvhura, because moyo wako unoda kubatsirwa. Munoda kugadzira moyo mutsva matiri, munoda kusika moyo mutsva. SaDavid anoti sikaiwo moyo mutsva, ndisambei neisopi, ndiwo akachena zviro kwazvo. Titendere kuti kana tinge tavhura mupinde, then mutange operation yemoyo, moyo ugadzirwe, unake, ufanane nemi, nyika ione kuti isu hatizive nyika ino,
Tinotaura zvenyika inouya. Vazhinji vaurayiwa, mwoyo wavo washata, wasvibiswa noupombwe. Vazhinji vasvibiswa nekuvenga, vazhinji they are now corrupt, havasiri straight pakufamba kwavo, vanongoda imbedzi. Kana mukanga mapinda mwoyo mavo zvicharingana naJesu. Tiitirewo nyasha. Ndomuna matendo nekutenda kuti muchatibatsira kana tichinge tavhura muzita raJesu. Amen. Muhondo yedu na Satani, o Mwari wangu mandiwiga muruoko rwenyu. Jesu chete ndiye mutungamiri, o wehondo yeruponeso. Mwari wangu ndinavuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemwi. Kufa ifuma kananda, o mumahoko amponesi. Ndimi Mwari, ndimi mutungamiri, o ndimi Mwari munonzi Jehova wehondo. Wana Moses nana Joshua, o wakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinavuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemwi. Kufa ifuma kananda, o mumahoko amponesi. Kutenda tariro nerudo, o zvakapiwa kwatiri muhondo iyi. Ngatizvishandisei apo, o torwiswa na Satani. Mwari wangu ndinavuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemwi. Kufa ifuma kananda, o mumahoko amponesi. Parumuko magamba omuka, o watendi wakarara muhondo iyi. Jesu chete wakakunda rufu, o watendi tichakunda. Mwari wangu ndinavuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemwi. Kufa ifuma kananda, o mumahoko amponesi. Mwari wangu ndinavuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemwi. Kufa ifuma kananda, o mumahoko amponesi. Jehova mufudzi wangu, hapana chandingashaiwa. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro. Ini anondisesetsa pamvura inozorotsa. Pamvura inozorotsa. Ini anondisesetsa. Ini pamvura inozorotsa. Ini anondisesetsa. Ini pamvura inozorotsa. Anoponesa mweya wangu, anondifambisa munzira idzodzo kururama. Nokuda kwezito rake chete.
msamaha tenga. Zirokwazo munyo ikafamba mumubutu mvuri werufu andingachkino kuti imwi muneni dzimbo yenyu nemudonzo wenyu zinondinyaradza. Makandikadzirira tafura pamberi pevavengi vangu, mukombe wangu unofachuka, une unofachuka. Zirokwazo upenyu nenyasha zichanditewerera ini ose, mazuva ose eupenyu wangu. Nichakana Jehova mazuva